Masivanda Janet ndeipi yako? Handisi tomboona kuti pane vanhu vangani shamwari. Ira nditombovhura imwe foni tona. Muri sei? Ndeipi yako uri sei? Zvikuwa haisi kundiudza vanhu. Ndeipi yako Ruru? Ndeipi yako uri sei? Kuri sei? Muri sei? Muri sei guys? Ndingoti ola. Kuri sei? Ndingoti ndeipi yako? Kwakamira sei? Ari sei mastreets? Haisi tombondiratidza kuti pane vanhu vangani. Kungoti ndeipi zvangu vanhu. Shava yangu ndeipi yako Nolin? Uri sei mwana baba wangu? Ndiri bho zvangu. Ndiri bho zvokuti muri sei? Good afternoon. Ndatongoti kapeji kangu kufambira mberi ndeipi yako? Kapeji kangu kangavatira regedzeni nditi karikalife kengomhurisa vanhu. Muri sei gogo? Munashi muri sei? Ndo zvaimboitwa nemwana wangu Talini kudhara achatanga kuita malaifu. Aingovhura live totanga kumhurisa vanhu. Ndeipi yako Tanya? Hey, how are you? Kuri sei? Ndati mumboona kaMrs Grey. Mumboona Mrs Grey wasikara. Ndikasataurwa zvibudi zvetalent ndeipi yako? Mrs Grey vari right zvokuti. Uri sei talent? Kwai am on holiday babes. Where are you my babes? Muri kupi? Uri kupi naini savira wangu Nolini? Ndozonyatsokubata kana ndafuri. But ndiriko zvangu. Ndiriko ini. Muri kupiko ku holiday naye naitona? Togona kudhumana. Tisangane kana muri kuZimbabwe tiorganize zvetionane naisha. It will be really nice. Anesi ndeipi yako? Kwai you're in Mexico. Enjoy vasikana. Enjoy your holiday. Haisitiri kwedu kwasadza kuno. Bamnini Grey vari right. Bamnini Grey. Bamnini Grey vari right. Tongovazvuzvurudza. Varibo vakateta. Kunhasi tisati nejuti rekubika saka vabika vadya. Sawira wangu ndeipi yako wabantu? Aiwa tinaye mukwasho wenyika. Tinaye vaneta ndo tisabikiswa kukiche munhasi. Hanzi she is looking at why not? Kai utrai chengeta bamni ndo vachengeta zvekuti tobata nemazina zvekuti ndeipi yako permanent residence avayo? Bamni nayo vari bo permanent resident avayo. Kwai maka ndakapfeka ini kadress ndakapfeka ini I'm dressed kadress kabubu dress je naye vasikana ko ndakapfeka. Unewo baba vakuita sei what are you doing? Ndakapfeka kadress akatori nebhandi ndakangotyora zvangu ndakapfeka ini bubu dress turi nebhandi ndisandabvisa isi ndandadressera apo kadhina kokana you dress up for dinner saka tatine kadhina kedu. Miss V ndeipi yenyu? Muri sei? Ndo yacho aiwa zvadada shamwari yangu wabantu. Uri sei? Ndiani kwanotimisa? Kwai ndaive ndisina kuona ndaiti shit. Aiwa kana ingoti white ingoti ndazongopindawo mugumbezi rewhite. Hadzi shama iyo pamberi nemurume wangu ndotadza kushama ndotoshama zvangu. Kwai ruoko rwakazorora zvake aneta tisabika manheru anaya nhasi. Akatyora zvake mukula wangu.
ona akaneta nhasi ambotimba kuenda kwatataenda kuna vamwe tete vedu, so wanga usinazviona kafei. Ndakapfeka ini, unondiziva hangu kuti handizoita zvekushama-shama, but ndakapfeka ndandangoya kuzongokudongorerei kuti ndeipika netiweki asati kwaiva nenzara. Kana hana nzara baby, don't say a word. Raise 5 fingers. Are you hungry? If you are full, raise 5 fingers. Somebody says you are hungry. Don't talk. Just raise. This is a signal. Are you hungry? 5 fingers means that you are full and okay. Havana nzara. Hadzari kuzvova zvake zvinonaka yake. Ndeipi yako sei mori sei Sasha, ndeipi yako sei? Handitodziona 5 fingers raised. Kuratidza kuti munhu atomborina nzara akaguta kana nendakatozvimbirwa ipapo. Ndakazvimbirwa zvangu. Ari kuzvova zvake zvononaka. Ari kudi kuzvova ndokuti kudini hai rufaro. Ishona rudziye kuti kuzvova iyi. Ishona rudziye kuti kuzvova. Wamuone here mukwasha wako wabi. Adzisumudze 5 fingers dzekuratidza kuti munhu akaguta akaneta hake akaneta because haambotimba. Komuripi kasi madzoka. Tiri kuZimbabwe. Ndakatoya kuZimbabwe for good. I promise ndeipi yako. Ndakagara kuZimbabwe, my beloved country. Ndakagara kumba. I'm now based in Zimbabwe full time. Kwai kuguta akaguta hake. Lulu Edwards ndeipisa uri sei? Wadi sawira wangu. Kuri sei shamwari yangu. Takatyora zvedu ndango yangu kuzongomhoresa vanhu. Zvema 2 minutes. Hanzi ndamuona aiwa zviri sweet hama. Mukwasha wabantu anozika mwana wabantu. Ndikati ndodedzera etimes ndinombodedzera uvhunduka ana uzvijaira. Ndoerekana ndadedzera mwana anoerekana avhunduka. Munongozviziva zvangu zvevhavhu zvangu zvaizvo. Kwai aiwa munhu wangu uyu here. Chero akanzi akadi but ndewangu. Chero vanhu vakadi ndewangu ini. Haasi zvake mupfumi but ari right for ini. Titori bo takadaro kwai havana mukoma here. Mumbosvitsokuru uyu akazvarwa ari ega mumba mavo. Mumba mavo haana hake mukoma. Aive nekazeni yake but kazeni yakashaika. Anga ari musikana. Ndichatozombopikicha zvangu pikicha. Ndichazombokanda poto rake ari mudiki. Haana hake mhuri yakanyanyokura. Munongoziva zvevarungu havazoite mhuri. Ngendonoti ndinokwanisa here kuitsvaga. Hakuna. Munhu plus picture yechidiki hamungazooni hazvioni. Hazvizoratidzi zvakawanda wanda. Ane picture ndoda kutsvaga rake ari mudiki apa. Dzakaneta kuda kutoumana nekuneta. Shame. My baby is tired. Ndoda kutsvaga foto rake ari mudiki. Aive nekazini yake musikana. Vanhu vekuunana chando havazosviti. Kandi iri piko picture iyo ndariwana. Muone kamunhu kenyaka kari kadiki. Ndoisa paivo gedze ndiise apa. Ndigadzike apa. Ndigadzike apa. Aka kamunhu kakapfeka macross belt. Kwai at least wakagona kuti vigira. Watanga manyara blessing. Kwai mukula wako akatevera kuZimbabwe. Ari kuZimbabwe. Ari kuZimbabwe. Muri kumuona here mukula wangu apa anga ari mudiki apa aine kazeni yake. Ndiye zvake uyu. Ani mamuona
mudiki. Ndiye mukula wenyu uyu ari mudiki. Aine kazeni yake, but kazeni yake yakashaya kwa at least wakagona. Ende iyo nyaya yemainvestors yanetsa. Hino ndeipi yako wezhira netaraurize. Anoinvesta chiko munhuwo zvakurinuwo zvaambori nazvo. But ane rudo chete. Bvunzai wabantu ndiye anomuziva. Wabi udza vanhu hamuna angoriwo rudo rwuripo haazi munhu mupfumi. Kwai uyo haasi mukula murungu chai mukula kolekta. Handiti ndozvavanoita here vachiti mukula. Haasi mukula uyu kwanditi vanomuti mukula here mukula uyu. Saka haasi mukula uyu mukula wangu. Handiti vanomuti mukula here saka tongomutiwo mukula. Juti ndeipi yako akaneta ukaona muti zvine zvaabatwa neuku ndaakuitawo kudai achidai chiziva kuti shasha yaneta. Ikaneta shasha ada kuita makwikwika kwaanga achigadzira matomatoes. I think honda anchudza vanhu vekutiktok ashandiswa kunge dhongu. Anga achimutsiridza matomatoes vachisa zvimiti kuita kuti matomatoes aberekere mumuti. Aneta yanguva yemukula iyi nhubu chivata handisi kuvateke zvinezvi iye avata kwai muise muda kuvisa paimamu handisi kumuisa pana mai vachadzipwa nechi ururu nhasi vepari. Komendi ndaiverengawo zvangu mandipasitole kwai ore adza vanokutarisira pasi vakashoreka vati vanhu kaa zvakaoma limeti ndeipi yakori sei kwai handiti zvaitoneniwo. Pane komendi yandaverengawo nemhosho nemistake handaiverenga uyu mukula uyu vasikana kana vanhu vakati mukula tongomhanyawo nezviripo. Kwai ariwo kondorwa munongoona uri kuzvara munhu wangu akasvava munhu wangu uyu tiri kuti dzavata dziri kufambisa zvigumwe tiri kuti akaneta chiya. Dai akasaridza ngonono anogona kuridza ngonono ipapapa zvikashayiwa basa. Idhirezi rewaiti shamwari idhirezi ndakatopfeka nebhandi belamai ndeipi yako shamwari yako utise idhirezi rangu rewaiti kwai mamupa bota atora akana kuneta vanga vachigadzira madomasi zvandiri kukudzai vachikutarisira pasi izvo murungu atevera paZimbabwe blessing uri sei shamwari yangu uri sei. Unoti zvinomboti ini mazano ndichamboita debate nevanhu here handichamboitini anenge angoti ndizvozvo tongobvumirana nezvavanenge vachitaura mazano handichamboiti zvekuda kujustifya kuti vakati ndakasiyiwa ndizvozvo vakati mukula mukula sibongile ndeipi yako vakataura zvavanenge vangotaura mazano handichamboiti zvekuswero debata nevanini. Hanzi ingonzvengesa kamera mbijana ndongoinzvengesa svika ipapa pakamera ipapa zvino nezuva rekuZimbabwe manje zuva ndora anotoda manjezi sunbathing kutovatanga ndakatomuwaridzira kuti pasi ane tauro akavata zvake pazuva zuva hatori zeze achingazo rake sunscreen yake akuZimbabwe kuri right guys zvama manje kuri right hatisati hedu takuziva kuti toita nezvei but kuri right tiringotatarikawo tiriko tichablend hedu tichajaira dzakutoridza ngonono ita upenyu hwako dai ndiri kuita murungu uyu wakabva naye Joni here Gloria kana ndakasangana ndakamunhongawo kunoku kuZimbabwe ndakamunhonga ndeipi yako nyaradzo rise kwai usatuke zvako iwe ichiri vakandituka ndinongoti
ndizvozvo mati mazano ndichamboida zvokupuruvha vanhu here kana zvekuchaita makwikwi ekuti ati isi ongorarama life yedu iyoyo ingoririyo. Hanzi uri kutogona kozi munhu aungambomugoni, handidi kukurevera nhema. Ndakamboda kuita makwikwi navo ndakaona kuti hapana zvandingambogona. Saka inini as long as ndiri kuziya upenyu hwangu. Plus panapa vanhu vagara vanongokriticize. Vamwe vanoti he sibongi rada kukwira, mina ndikuedhetono tinoedhekera. But kana iri nhingikira aukwiri. Hakuna mukula ane ruoko rwakuchira mukulo inga ndo zvavanomuita vanomuti mukulo dei aitoziva kuti mukula chii. Baby ndakukwidza my girl. baby yenyu kuri sei? Right, how are you? I'm good thanks. Sha, unoziva kuti chindangokwira zvangu panapa sawa kungokuudza kuti ka uri kutogona ende wakagona kungoita izvozvozvo zvaunenge uchida iwewe nemunhu wako because munhu agara anotaura sha vanenge vakuda kuti uvabhilivhise wopinziswa busy. No, unoziva kuti life ka it's better kutongorarama zvauri izvozvozvo waiziya. Taura hako. I'm really happy for you. Thank you. Ina ndona na pressure. Plus ina ndambogara ndakauya ndikati ndada kubhilivhisa vanhu kuti aiwa ndazopinda ndina. Ndakangozvanirawo munhu anongoraramawo life ingoriwo life yevanhu vese. Isi. Munhu wangu atombori mbinga zvekutonzi ndikatonzi imbinga zvekutonzi ndikati chi. But I'm actually happy because he loves me. Like for who I am, handi judge. Munhu akangonda acceptawo nezvandiri izvezvizvi. Wakamuonepi munhu wekuti anonopinda mudura newe iwe hazvikwezvi. Aiwa, muri kupaita mami. I'm really happy for you. Thank you. Zvinorengwa nevaroisha. Inini taura. Out. Ona angobve vari kukumhoresa tiri out hedu. Hai. But pawakwira payabva yaita black screen mina ndione neimwe phone. Ndiri kukuona manje exactly. Ndakuona shamwari yangu. Ndozvo iwe akapinda muzvinhu zvekudhara zviwe. Iwe sha unoziva kuti 14 years is not easy sha. Chero zvikazonzi zvapera sha taita zvese tagibhela. Kubvira tiri paZimbabwe tiri tese tiri outside of Facebook taingogibhela isu. Plus ina hangu ka ini ndoda ngoti vanhu vandinzwise kuti handina kuona mbinga. Ndakaona munhu anguri nomo because vanhu vanozoda kuona sekuti chichika. Ina handidi kurarama zvinhu zvisiri izvo. Kuita tikadhumana mongoziva kuti aiwa munhu ane munhu wake izvezvo anongozviraramira life yake iyoyi ingoriwo yepasi. But aiwa rudo ndopiwa todarika vapfumi vasikana. Taura zvako. I'm really happy for you, my baby girl. Sawira wangu. Thank you, Sawira wangu Sibo. It's okay. Aiwa, isi vanhu vakuru zvesu. Indiri mukuru saka vandiba mukuru vako. Ndiri munhu mukuru ini ndiba mukuru vako. Ndiba mukuru. Okay, Sibo uri mudiki kwatiri iwe. Even munhu wangu azi munhu mudiki, munhu muombo. Wow. Aiwa uzo koma wangu. Saka imimi chita zvamuri kuita shandiri kutsvaona kana makeup hatisi kuzora kunoku kuri kupisa zvisingaite. Ona ise ina hangu zvemakeup ndakabva ndatozvisiya kudhara. Munhu wangu hatodi zvemakeup, takasiya makeup, takasiya bleach, tatongooma natural grey. Ndosaka kamakadiwa nabamukuru. Do you know kuti varungu havatomboda vanhu vatsvuku, vanotoda mablack? Ende vanhu vane vachindiseka vasingatozivi kuti kwangu kusaidhi uku vasikana dei vaiziva havo ka. Kuti baba vanoita kuita show off amai mwana. Chero tikaenda pane vanhu vanenge mayellow bone vaive ndadya shamwari yangu risei case. Tikaenda pane vanhu vekuti ndenyasozviona kuti hapana pandiri chibageka. Ana achitotaura kuti panoka uyu anozvitaurawo munhu wangu asikana kuti pavanhu vese vari panapa you are the most beautiful.
natural and beautiful. dai vanhu vaitoziva vasingatombopedza mari dzavo vachitenga mableaching bcause kana munhu uchida hako kunyatsokugara mushe mushe nemunhu wako ichingoita natural skin unenge uchitodiwa zvokutodaro. Inangu kana zvebleach kana zvakati kana makeup chai munhu wangu zvanditori izvezvi ndakatopedzera ipapa. Bye bye mai. Alright Sibo, totaura kusera tichapo. Bye. Guys, sanda dango yangu kuzokumhuresa kuti vasikana ndeipi tisimazvinzwa kuti vamwe havatozvinzwisisi kuti ndaitombo munhu aitoita zvekubleacha ndaibleacha kwai ndoseka wamutema but wakagona ndaibleacha ana shoniwa sawiro wangu ndeipiyako ndaitomboita zvekubleacha but gore randakasiya kubleacha ndakaona Mwari. Saka vanhu paona vachitoti this is grey chichi nditomborina na pressure because skin yangu iyi kai inodiwa zvokuti tuna babava skin iyi ndokudza regedza ndimbopidza chamwari yangu skin yangu iyi gore randakasiya kubleacha imozviziva ndaizura vasikana kana kuine munhu aibleacha ndini itaendeipi yako tese. Yes dai. Yes kuri sei sawiro wangu kuri siko ndiri right kuri sei kubasa kwako zvakasogadzirika here zviyaje hazvina shamwari ndiri pama1 dzatse muri kuona handisi kubatika maplatforms endeka zvakaoma shamwari ndiri pama1 but vanga vasina insurance here. It takes time. Yeah, after my investigations and stuff. Exactly, but I thank God kuti it's not handiziri inini ndakabatidza. Ndiudze kuti ndiudze kuti zvaifamba how. Zvaishata shamwari. Vanhu vari kutanzwa pawaisa white bedding ndagara white bedding ndo yangu zveikubvire kudarasi. Handidi kurevera nema but iri dress randakapfeka rewhite vanhu vangatofungidza kuti white bedding ndagara white bedding ndo yangu zvevasikana kubvire kudhara kana ini white ndoida but inonetsa kuwacha itakauya newashing machine yangu ndinongokorokoza izvozvo zvichitodaro wariseko nditi baba munini ana uri mudiki abvapo kana ndiri mombe ndiri munhu mukuru aiwa nhubu chete kuonda chete pamuregore rimwe indani muzukuru kai ini kana neni manje kungoti mwana wangu akazvibata ndikadenda nemuzukuru kwai mazino akaita sei pasi mazino angu zvaakaitaka ndaifarira inonzi chiko iyi matoothpick saka ndakamaboora nematoothpick atori right ukataona ngati maburi ekuti ndaiti kana ndikadya mheno ndandiri addicted nematoothpick ugoona akatochena zvimaburi zvekuzviboora netoothpick ufunge hako iwabvunza mazino saka unongoziva kuti kana wakudaidai mheno hazvizonyatsoonekwa kuti aiwa ndakazvikanganisa netoothpick ini ndeipi yako magumbo munin'ino wangu uri sei aiwa sedoktokwezva kana kutoita maburi chaiko kutoita maburi ndikudzi ndaifarira toothpick zvisingaiti saka ndakaboora maburi but zvekutodaro ana akatochena kungotiwo hazvizoonekwi kuti munhu ane akazviboora nematoothpick ndaifarira toothpick zvisingaiti saka yakatondikanganisa ndazoti kana ndikaita mari but zvichabatsireiko kusungwa mazino acho zvekunoiswa mabracelets zhazhizha zvinovhara here maburi andakagadzira zvinovhara ndakamaboora nenhingikiri netoothpick ameno zvandaingoitawo ndandine addiction yetoothpick but bo here muri right zvenyu isiri right isi zvenyasikana tichatokuteerawo manje kumba uchisiya basa ndeipi yako tapfuma uri sei shamwari yangu seiko kune hoho iyo iyi vachati vatangawo tiri like zvedu nekuti tiri mumacomplex hazvisati zvanyanyonetsa
but maybe wachatanga waka kutya kuti tinozobhadhariswa mafine and stuff. Aiwa, nyaya iriko ndeyongoto munongogarawo muri safe. Bleaching yaindifita ndaigona nalady, but I got to a point where I was just tired of everything. Kana pakukura paipeka, imagine kuti ndakambe ndakaborwa mhino ka kune vanondiziva kudhara. Eno ndakaregedza ikavhara. Aichena vanidaiutura nema-earring apa. Pane zvimwe zvinhu zvokuti kana wakukura soka unenge usisa chadi. Unosiya. Ndaitoone earring rangu pamhino, pandaitoone norizing yangu pamhino. Ndaibleacha zvekubleacha zviye. Indakableacha madecades kaini. Kwete kumboti zvekubleacha mbijana. Iwo wakatsvukako ana, but ndakatsvuka kudarika nebleaching. So I got tired. Ndiri mushawa ndingaiswa pane vanhu vakatsvuka. But ine kubleacha ndakatsvuka kudarika papa. Ko ndeipia kuti sei? Ndikableacha ndokura. Ndaibleach ende bleaching ndaigona kaini. But yakazondipisa. Singaite. Hayo maigona. Kune vanhu vanobleacha zvavo kakutaura chokadika, ukangoisiya bleaching uchaona hora. I'm good. Letini shamwari yangu risei ndirireiti. Kune vanhu vanobleacha itongoramba wakabairira zvako kana usina zvikonzero zvinenge zvedu isusu zvatakasiyira bleaching. Usasiya bleaching unoona mahora. Musikana anonzi Evidence aregera kubleacha. Akatanga also kuchinja kara. Achitoti it's a process. Ndakuzvisiya. But inini pawakambogadzirwa kumeso paya adai, ndaifunga kuti zvichaita right ken. Gozongu chakasvika kapaya. Pape unoona ndakaenda kuda kubvisa makwamba ekutsva because unoona zvinoita mafuta aya akandikwapaidza umu neumumu nepamhino apa. Ndidi apa aregedzi kupisa kamafuta. Ende kana uchiri kuzora uzvione, siya mafuta uone kuti wakatsva sei. Inini kwangu kwamboshata mazuva apfuurayo. Ndotonzi chocolate manjenjenje madhu andotonzi chocolate. Shamizo ndeipi yake iyo chocolate iyoyo ndiyo anogara achitaura kuti uri chocolate. Emma ndeipi yako rise andotaura kuti uri skin yako ichocolate. Inde nchiti dark kazvonzi uri chocolate kotozvizire piko 07 bhuira mai mwana zvechocolate izvi. Pana andaseka mucomment section anzi Diamond nditsvagirako chero anopenga. Paine rasta zvaibuda kani yekutsvuka nerasta zvaibuda paranga rakaita blondi kakupedzira ndakanaka vasikana nebleaching. But bleaching haina kukosha vasikana. Siya bleaching uone mwari. Kune vanhu vanobleacha kutaura chokwadi akoka. Hatirambidzi zvakanaka endaimbozviita ende handizvikriticize. Alice ndeipi yako rise hanzi very true, our lovely chocolate skin is for them. Saka inini pandakangosiyawo bleaching iwo ndibva ndangoitawo laki rangu rekuti ndandine shamwari yangu yaindifonera ndobva baba vatondoona vakati apa ndichangobva kuregedza ndandatoregedza katatotanga skin yangu yange ichidzokera ainangotanga nekushata ka skin yangu. With time inoita ichishata kwaita pfudza nemafuta. Unozvidemba mafuta aya handitapfidza nefuta iri. Mafuta kana usati ndati pandakamaregedza ina ndamboziva kuti ndandagara ndadhemeja ndakonzeresa skin yangu zvisingaiti. Ndakaona hora mbijana ndikati kochachi futi chakuitika kumeso kwangu. Ndikabva ndamboenda ndikanoitwa skin peeling yekutanga iya ndikanoitwa skin peeling yepiri yakandidetsera. Skin peeling ya ndakafunga kuti ndo yakakukanganisa. Kana pasina vanhu vanonditi ndiri grey skin. Bvunzai zvandakaita pasina skin peeling yandakaita 2 times iya. No. Hanzi kuHarare ukuya rini nainhubu emahosho. Handitauri but ndinouyako
handitauri ndinongoerekana ndanyarara ndiri kuenda zveshuwa ndida kunoona amaijere kuharare nemukula uyu tikuenda ndida kuenda kwamaijere nemukula uyu saka handitauri ndinozotaura ndabva panzvimbo ndozvandinoita manje. iwe usati murume wedu mukura iwe mwari wakatiwanira mumbasipitsi handiti ndozvavanoita here vanongoti mukula saka nenondotiridzwa nei kuti mukula ndongomhanya ndeipi yako yoko uri sei muri seiko misisi yoko yokozuna mufana wangu wepamusha pangu ka yokozuna uyu kwai bheta wakasiya bleach waisvika kupichi ndakasiya ini ndakangomuka ndakadhiniwa nazvo ndikati bodo but ndakatokanganisa ganda rangu shuwa because ndaitawo neganda rakanaka kwaiko ini ndichauya ndokuona iyoko ndichauya ndiri kuuya nemunhu wangu iyeyi hesi mainini yoko tiripo pabvekerwa apa hanzi ana ndokutumira mamwe mafuta here nalisi nalaki natomasi ndiani kada mafuta megi ndeiri yakorisi aiwena handidi mafuta ini ndinouya yoko ndikauya unobikira murume wangu hadhi chicken anoida zvokuti huku yechibhoyi unobika hadhi chicken here yoko tigouya Lucky Thomas unza mafuta acho kanga auye ka and you look good dear madhuwe manjenje yayoko manje yakanaka yoko ane skin hatorina kana makwamba zvatakamboita zvekubleach kwai uye mutore nyasha dzekuchata tinouya shuwa taura hako chokwadi kutepa anointing ndechingotepa kani zvakanaka zvepe zvandinoona zvinoitika kuvanhu aitepa yowe foni yangu yakutodzima yati 15% takutodo apa tanga tichinakirwa pachaja iri kure naiwe Thomas ari kundita teka anondiziva here Thomas ka anogonodara chikuziva ndinotepa yoko nyasha dzekuchata zvakanaka ndinozvido chero mwari anozviziva kuti zvakanaka zvindozvidawo vakomana kana zvichiitika kune vamwe vana ini ndichinoramba hapana chinorambi nezita rajesu wana gongo varopa chaiva chatopinda mambure akwazvo kwazvo why not zvakaoma mwari vanotiringanisa ende inini zvangu ndo zvandinoziva kuti mwari mashortfalls edu vanomaziva ende vanomanzwisisa. Good night mainini yoko good night anzani akataura chokwadika inini yatoti 15%. Okay guys, thank you so much Nubu, thank you. Iribo guys, tambotandara. Bye bye. Ava baba ndatovanyararidza vabva vatobatwa nehopi nekushaiwe kutaura naye. Indenda ndito kutaura chirungu ini. Apa handichigoni ndochichivhiringidza. Hada. Broken yandinotaura yechirungu. Thank you Naledi Kesi ndati broken yande ndichiita ndechingogadziriswa chirungu ma corrections avaneti kudzidzisa rujeko shamwari yangu saka guys I have to go phone yangu yatoti 15% ingatodzima. Bye bye guys, it was nice chatting with you, take care, bye.